So Nyamak Chumayanets, apparently his lawyer is saying he is finding it difficult to help him because he's not talking anything. Mukomana anengada kuzotaura nyaya yake aku UK. Nezuro akaenda kunomuona ku prison rek South Africa ku Sun City, but still mukomana anenge aringotsika-tsika haasi kuda kutaura kuti chii chakaitika, what really happened, kuti azosvika pastate yekuzouraya mukadzi wake nevana. Haasi kuda kutaura that information. Iye nyaya ari kungoda chete kungotaura inyaya yepfuti, of which haasi kunyatsotaura futi nyaya yepfuti yacho zvakanyatsokwana, kuti pfuti akaiwana kupi chichichi, because zvikunzi this guy is very intelligent. Kuti vazombata, it wasn't an easy thing yekungoti tip off takunomubata. Mukomana uyu ainzi aimixa nevanhu vakawanda, he was talking to a lot of people, he was getting information, he was what semunhu akaita IT. Hanzi mukomana anga like he was really clever mamoves ake, whatever zvaaita, achifamba achita sei achiwana information, zvinhu zvake zvacho zvaaita hasati zvaakuda kudisclose out there because nyaya yacho haisati yapinda mucourt, but zvichapinda zvese mucourt, then vanhu vozoita find out kuti mukomana madhiri ake anga akamira sei. But hanzi was very very clever. Hanzi musamuone kudai so, he was very clever, he was very calculative munyaya dzake dzese. So lawyer rakewo futi riri kutoshaya kuti romubatsirawo sei, oita sei. Pana vanhu vaikomplaina kuti lawyer iyi rinenge rida kutomuendesa mujeri, there is no way ari kudisclose such information, he is talking a lot chichichichi. Munozoti chi, pane pamwe pekuti unonyatsoziva kuti nyaya iyi iri out there, there is no need for us kuti tihide. Zvese na lawyer wachatunga, people are like, hey, lawyer wachatunga was protecting chatunga, uye haasi kumuprotect. Munozoti chi, if you are a lawyer, there's information that you are at liberty to share with people, with the public, but then pane imwe inenge confidential that you cannot share. So vanhu vanenge vari kuda kuti uyu asatomboshare anything nezviri obvious, neinformation yatinayo kudhara yatikuziya, ndo zvaanenge achingonzi uyu haaite uyu dai akati haya wachatunga. Imwe nyaya futi iri kutaura nevanhu inyaya yedressing yaamai vacho vanga vakapfeka. Hanzi ari kunyatsoratidza kuti aisachengeta amai vake, but zviri kunzi amai vake anga aine a very close relationship with amai vake zvikutodaro. Aminoti aivatumira mari here, but zvavanga vakapfeka kukoti vanhu vari kungoti amai vacho cannot come to the court dressed like that kana vanga vachichengetwa. Vanhu vakachata 15 years ago, and mwana wavo akachata, like mwana wavo first born ane 15 years. Pavakachata vari kunzi vakachatira kuTanzania, and amai vacho instead of kuti iye achoose best boy angari amai vacho. That's how close they were namai vacho. Ndosaka pekuti vakatomhanya vakanomuona vakaita sei because of the relationship. And she was also surprised, a lot of people were surprised kuti ko pataitaura newe, why didn't you share nyaya iyi. Amai vacho same thing futi vari kutoshamisika kuti ko mwana wakazosvika pakudai so chirudzwa, ivo vanga vari very close. So nyaya dzacho dziri kubuda dzakawanda, of which zviri kunzi musanyanyoshare zvinhu zvakawanda because mhuri dzichiri pakuchema, vanhu vachiri pakubatikana. So hanzi kuzoramba muchataura zvinhu zvakawanda vanhu dai vambomira. Handiziva hangu kuti zvinomiswa here vanhu izvozvi, because social media, you know how it is. Vanhu kana vatodai so vanenge vakutoda kutotaura. There is no way atinonzi regerai kutaura nyaya, aiwa nyaya iripo pachena. Iye dai aida kuti vanhu vasataure nyaya yacho ka dai asina kukomita. I'm so sorry. I think it might sound very harsh or insensitive, but all over the world this story is trending. Saka zvekuda kunyararidza vanhu vekuti vari pasmall corner, vamwe vese vachitaura zvinonetsa. Maona manje nyaya yacho. We don't really say insensitive things, but kutaura case inotaura. Vanhu vachikomenda vachitaura zvavada. Because at the end of the day, nyaya yacho changozongobuda.